Deve kupi musamo. Wana wa mtakatifu. Wakaita appeal to watumira judgment notice judgment yamakanga maita panyaya wakanga waina wa mtakatifu. Vachikomena ivo kuti hatina kunge takainfomiwa nezvekuitire court. Okay. Saka hatina kunge tichiwanikwa tiri pacourt. Nyaya yakatongwa in default. Tinoziva ukatonga vanhu in default court vari stubborn ndo zvavanozopedzisira vaita. Chinhu chakakosha kuti kana tichiita matare vanhu vese ngavauye kudare kana madedzwa nedare. Vakanga vamhangara vachona ndevapi? Takutobvunza ivo kuti vakanga vamhangara vachona ndevapi? Makagara kunze kwedare? Vese havangatobva mugara padare. Second complaint waiti ivo vamutagadira ndo vakati vautaudhaizeta sevakuwanika kuti hakusina koti. Chechitatu paapili yavo vaiti ivo statement maprezentero aya yakaitwa according to the LC4 report yange iri false. So makavachaja here vanhu vasina kuuya kudare. So it's not our duty ka musiyamo ezvino makutoshupika nhasi varipo vese handiti ka toda maminutes enyaya yenyu yatakaita kuti tizive kuti takanga tavati chii nezvikonzero zvipi mukativerekera 2 seconds. Ari kure yatarisei nokuti kaita zvokuti vakanga vamhangara nhema vakazenge vadini toda kuti vanzwe kuti vakanga vataura kuti chii ivo vakanga varegerei kuuya kudaro. Tiri kusekerera vanhu vasingarespekte makoto edu ava. Yes. Nyaya yakamhangariwa navana vamutagadira. Yes. Kuti vakuwasha vavo vakauya kuti mwanonzi knowledge anzi Marare, mwanonzi Peter, mwanonzi Ndaka, mwanonzi Fine, mwanonzi varipo here vanhu vari kutaura. Kana zviri zvitunhu akasingataurika tokubuditsai. Tati vanhu vari kuverengwa mazita varipo here pano? Varipo vachona vataurwa zita? Avasati vasvika pamazita avo. Varume ava vane nyaya yakamhangwa vanhu vamutagadira ndekuti vakasvika musha mavo vakatanga kurwisa vatezva vakuwasha kuna mutagadira. Mukuwasha akaroora mwana wavo. Akaroora mwana wavo. Ndiye kurovai? Ari pano? Ndoupi? Hamutoziva kuwasha? Ava rumashura vari juzi dzimutsetsa. Ndiwo nonzi anoshamwari? Ndonzi Farai Chikori. Ndonzi Farai Chikori. Farai. Panyonga yakatanga kurwisanwa dare rakasvora kupinda muchamatezvara vanhu vachiita hondo panombinda nemashoko vakati varipe mombe nehwaya. Mombe inoya kwatezvara ikuizvozvo vakaita hwaya inoya kudare. Mukati menyonganyonga vari mukati menyonganyonga yekudza ndobva vatsika sitofu yaambuya ndobva yachikoka ndobva vasaidzira vambuya violent ndokubva dare raona zvakare kuti vanhu vakadaro zvakare vanhu havangapisha ambuya nekuvasaida uye zvinotora sitofu yandobva vanzi vabise mombe yekuipa nyaya iyoyo nehwaya vanosa kudara yepiwa nakunhambuya ambuya ndobva vanzi nehwaya futi. Right. Sei musina kuuya kudare? Hatina kuona samoni richitizivisa nezvedare. Musi wakauya mupurisa nesamoni isitaive kukoti kumapurisa nenyaya iyoyo. Saka takangonzwa kuti kune munhu auya achititsvaga hatina kumuona. Akasiyirwa samoni wacho hatina kumuona. Alright. So hamuna samoni rakazosvika mumaoko menyu? Kusara kwekuzodedzwa kwataita tikazouya iko zvino samoni hatina kuroora. Avo vakavata mudare avo magariro akadaro munawana kupi mudare wayo?
This is court. This is court. Idare. Idare amuvate mudare. Zvinoitwa kumba zvemadya sadza maguta ndopamunogara magariro amakaita wayo nekutoratidza kuti haashuwa zvaita. Handiti mapawana. Ngatiremekedzanei. Baba mukwasha ari kuti paaifanirwa kunge achiuya kudare havana kuwana Samoni. Handiti havana kuwana Samoni mumaoko mavo, so ndo zvavari kutaura. Mupurisa wedu akaita basa iroro ndiani? Samoni rakapuhwana. Ndakasvika paine vana vadiki vakataura tanzi vanhu vese havako panapo zvikati isusu tinozo. So vanhu havana kusevhwa Samoni. Hatiti mapawana. Idefense yakakwana kudare. Chasirwa vana zvaatongoti hatina kuchiona. Asi taizviziva kuti kakutongai musipo, you come pano. Saka nhasi muripo. Complain inokuramba iri imwe chete. Saka kuti vatezvara venyu vataure muchinzwa kuti zvinhu zvakafamba sei. Zvinochinja mitongo here kana zvinotowedzera mitongo here. Amen. Baba taurai kudare. Nyaya yamakanga mauya nayo kudare. Indakamanagira vakwasha vakapinda mumusha. Ndofunga vakauya vari poteni nezvombo nezvavakanga vakabata vachizorwisa vakomana mukwangwa. Vanatsanu. Vanatsanu. Vairoverwa mumusha. Mukoma Farai zvakaitika here izvi? Kwete. Pari kutaurwa nababa. Inzwai ka. Inini chinhu chinondinakidza shamwari kana wakazobvunzwa hako kuti kune vamwe varume. Chinhu chakanaka. Mhosva kana yaparwa hachisi chinhu chingangonzi ndiri kuti baba avo uri kuvaona here vari kunitaurira avo, vari kutaurira dare avo kuti makapinda mumusha mavo. Mune uwandu hwenyu hwamakanga muinawo. Makabata zvamakanga makabata. Kwamagumburisana havakuzive nanatezvara venyu vadika. Handiti? Mazonotsamwisana zvekuuya unopinda mumusha kuti zvava kutaura makwayo kwete. Rinofamba dare. Handisi kuti bhuma zvausingazive. Zvavari kutaura wazvinzwa here? Ndazvinzwa. Pindurako. Zvakaitika vamwe vangu ndezvekuti inini ndiri kumba kwangu. Kwakauya mwana womuna wangu uyu. Nanova ndiye mukwasha wavo. Indiri mukoma mukwasha wavo. Aya akazara ropa pahembe. Akanditi baba ndasiya vachirohwa nana sekuru nambuya kura ambuya mai vemukadzi wemunin'ina wangu. Baba vairohwa kuti vapi? Uyu munin'ina wangu. Aibvangara uyo munin'ina wenyu akauya mwana wake? Mwana wake ndiye akauya. Hembe yake yakatozara ropa. Akati saka ndikati iwo kunzvimbo kwavanogara kunonzi kuTopasi. Ndikati kuTopasi kune vanhu vakawanda. Iwo unogoti vanhu ari kurohwa pane vanhu sei. Svikanzi vanhu vaigoedza kubata vadi vakundikana. Saka izvozvo hamene kuti towana vari vakadii. Ndopa ndakafonera mukomana ndikati uya nemota timhanye tinoona mukomana anzi akuvara ari kupi? Ari kuTopasi, ndokwaanogara kuTopasi kwandokutaura. Saka mota yakauya, vakomana vange vari kumagirosi vakawanda vachiona chibhora. Saka patangafona vachingonzwa uchitiko chekuti baba vavo vakuvara. Uyu ndiye umwe wacho vaivepo. Nevamwe vadiki nevamwe vakuru kwaari. Ndobva vangopinda mumota vese vakasvika pamba pangu inini. Tibva tabva tikaenda kuTopasi kunogara mukomana uyu. Tasvika ipapo takaona uyu mukomana uyu asipo. Paine mwana wake musikana. Uyu akauya kumba mwana mukomana. Takanowana paanogara uyu paine mwana musikana. Akati baba varohwa panapa nana sekuru. Vatakurwa vaenda navo kupi? Vaenda navo kuploti ndokumba kwana ambuya navatezvara. Vaenda navo kuploti asi vakuvara zvakaipisisa. Isusu zvikatinetsa ipapa. Ati saka munhu arohwa aendwa naye. Ndobva tatevera kuya tida kunoona kuti hama yedu zvarohwa ikatakurwa. Ari pakadii. Chinangwa chedu chaivo chekuti sezvo tanzwa kuti munhu akuvara neropo ratataona timhanye naye kuchipatara.
saka takasvikawo zvechiwa mumusha tichitsvaga hama yedu ndokupinda kwatakaita mumusha ndokuwanawo zvechiwa mukomana akadi akakuvara. Saka pakupinda kwatakaita kumushawo nemota ndofunga kuti vana ambuya nanatsano vakavhundukawo ndo vakatobuda avatsano vakatobuda vakabata bhembe vachitouya nematochi vachiti ndivanani chichi vachizama kuti tirwise ndo pakatanga kurwisana nevanhu ipapo ndo nyaya ndinoziva. You respond mapinda mumusha mevanhu ndematezvara mapinda mumusha mavatezvara hondo yadini dini imatobva kwamabva muchiziva kuti hondo yadini yakatokwana matsamwiswa ono kuti mukwasha futi kawo kwavarika arohwa handiti imatevera muchinotsvaga ningi pane umwe chete akatsvaga kuti regai titsvage pana baba ndo vatogataura navo kana avo vachida kuita zvehondo. Zvakaitika ndezvekuti mota ichingomira avawo vaonawo malaidzi ndopo vakatobudawo vaine zvombo vachizama kurwisa isu hatina kachakureva here kuti chishamiso kusvika kwemota mumusha mavo hachisi chishamiso mambo asi kuti aiwa ndinoda kuti tiende pekuti munhu ungangobuda mupa pange pangu panogona kusvika kana 200 motikari pewiki pamba pangu handiti iwo wazouya tatadzirana handingangonotanga kane kunorwa nekuti ndaona mota yapinda mumusha handiti mapwana chandaa ndichida kuti titaurirane kudivi renyu muri vangani vari mukati menyaya iyi zvamakaita hazvina kunaka nozvitwa zvandikutaura mukwasha handitika mukwasha but hatititadzirwa navatezvara nokuti uri mukwasha handiti kuzvirereka chatanga tichida isu ndechekuti imimi mapinda pamusha wevanhu kwamauya muchiziva ndo chimiro chiripo endi kuzouya mese tinotoona kuti aiwa kani hondo yakauya murodhi kuti nhasi vanonotiona izvozvo zviripo izvozvo zviripo saka avo baba avo manje havana kuuya kuzomhangara kuti chii vari kuti ndakauya kudare kuzomhangarira kuti vakwasha vakauya mumusha mangu vakazoita musindo mumusha mangu uri kupupurwa nafarai kuti ndo pakazotanga kudii kurwisana muchirwisana muri pai imuri chii kune vanhu very good taurai inini pandikumbira mambo kuti ndinyatsonzwisisa ndepekuti ndofunga kana munhu ukanzwa kuti hama yako yapondwa ungamire here uri kumba kwako usingaindi kunoona kuti haumire saka zvikuita sokuti isu tisi takangoda zvehondo nokuti vasvikainzwai vasina kutokusungai mapurisa amenoti chii chamakavaitira dai akatanga mudharaunda nekusvika pano mauya sekuya kwamamaita so mese vasungwa hakuna munhu anoda kuti hama yake ivhiringidzwe kana ini handitika but pataa kunosumuka hatisumuke tine njere dzimwe chete tese handiti zvino pangadai paina baba vachinongedzera kuti mugoona asi mukwasha wandakagona kuzotaura naye ndeu vamwe vese rakanga rangovebenga mumusha handitika paine wani ari kuratidza kuti tauya kuti tizive kuti chazoita kuti vana baba varove mukwasha chii tichasvika ipapo kuchivanhu makuna handiti mapanzwa mukoma wangu makuna iwayo imi makapinda mumusha mavatezvara mukaita hondo ngatiwiriranei kana musingapadayire ipapo toda kuzokera kuna farai makapinda mumusha mavatezvara zvisinei chakanga chakutsamwisai chii mukaita hondo imombe makuna iwayo kuchivanhu ndoamuri kunzwa achitaura kuti tiri kuda mombe yekupinda monoita hondo mumusha mavatezvara handiti but ivo ava
havana kutaurira dare pano kuti vakanga varova mukwasha. Handiti mapona isusu nhasi mauya imi ndosatichiti kudare kunoda kuti vanhu mese huyai kudare kana madedzwa nei nedare totaura nyaya ava vachizvipindurira ava vachizvipindurira. Handiti iye zvino imimi mukwasha akarohwa navatezvara. Handiti ndozvamuri kutaura airohwa nababa namai ndozvamamuchitaura. Baba namai vairova murume wendevapi? Baba wangu mai ndevanhu vakauya vakavhura mumba mukwasha vakadedza mukwasha achibuda akadi akatanga kutemewa. Right. Handiti mapona mai vakanovhura pamba pei makuna iwai ndo zvakaitika imamai. Zvakafamba sei mukwasha akarohwa? Pamusoro ndoda kutaura nyaya sezvaizvi handidi kuwedzi aya mafundisi angu atona matana vanhu varuma mafundisi angu makwasha wangu iva kuda zvakaroora mwana wangu uyu handiri kunyepa. Mwana wavo mukomana kune mwana wangu ini mwana womunini wangu ini ndiye akauya makuseni achiti ina handina kumuona kuti achitaurira kuna vakomana vakanga vakomana vachi vana kuuya achitiko ndachida kurohwa nabaru manje iyo inyaya yatakuda kuti yamakuda chibuda rume ndo nyaya yakakuti ibude mukoti nezuro nezvokuti ndakaita kumapurisa anga dasina kubuda mukoti varume ava ndoda kutaura angu amutaure navo muchivatretena mudare tati vakaenda here mukanobata mukwasha mukarova mupamba pake. Ndakatevera mambo wangu ndakava muteveri kuvana vangu vakanga vaenda kunorova mukwasha ndakati kuve muteveri ndanzwa vakomana vachitoda kunorova mukwasha inini ndobva ndamutsa baba akati baba mukaimutera anzi mukwasha aenda kunorohwa. Baba akati mai indosika ndakamira nemombe ndaneta kana muchikwanisa mumiteverai ndopa ndakatora mwanasikana wemukwasha wangu akanga achitaura nyaya kwandiri avakomana kuru vangu atoti vatoenda ndakaita ndomanya ndichimanya ndichizorora ndakapfeka magambuzi mvura yange yanaya ndichienda kumukomana ndaita sekuda chimbonyararai museyamwa ndibvunzire iwo kuti zviri kutaurwa naamai ava kuti vana vavo vakaendawo kumusha kwemukwasha kunorova. Ndimi here mataura kuti vana venyu vakaenda kunorova mukwasha handiri kupindura minduro yemukwasha ari kuti vaivambuviri mataura kuti vana venyu vakaenda kunorova mukwasha kumba kwake hongu vakanorova here vakamurova mukwasha. Saka ndinoda mbudzi nehwai kwamambo kubva kwamurimi ndoda mbudzi nehwai kune ava vana venyu ava zvinouya kudare redu makuna imimi hapana anowana chunhu pane zvinhu zvenyu izvo zvamakaita izvozvo. Muve vanhu vane unhu hwechivanhu. Zivai kuti vakwasha chii, zivai kuti madzitezvara chii. I reversed mutongo wedu. Mbomirai zvataurwa navambopesa imi mataura kudhara vakataura kudhara ivo vakainda vakazopindirwa mumusha varivo vatanga. Madzitezvara munonopindira mukwasha mumusha muchinorova motema kutinhikiringa ropa mudunhu medu. Taurai chakanyatsokurwadza igogo. Ndoda kutaura ipapo kuti nyaya iyoyo mambo ndo nyaya yakaenda kukoti vakanoripisana kukoti. Iyi yababa ndeyababa, iyi yakatoenda kukoti yakatopera. Ini ndakukuripisai kukoti, ikoti futi ino iri certificate rangu rekoti rapa. Ndakatsamwa stereki musuya kuti vakwasha vanganopinda mumusha maatezvara vorova vatezvara nambuya. Imi hamuna kutitaurira kuti vana venyu vakaenda kunorova mukwasha mupamake. Taurai baba. Havana kuenda kumba kwavo kundorova pamai pavanga vari pada. Vachirovani. Mukwasha ndiye akatanga kurova mudzimai wake. Makanga muri kwere? Makanga muri kwere? Makanga muri kwere? Mukwasha achitanga kurova vatezvara.
vana bazi vana vamikwasha musaite zvinhu zvakashata. Iwe uri chii Mudare? Munyaya iyi uri chii? Mwana Right, taura. Musoro imam. Chokwadi. Nepandiki pandoziva napo. Ndakanzwa kuti mukwasha akarohwa nevana. Vana vakarohwa vana vangu. Twins. Zvakarohwa mukwasha wangu ari uko. Musoro wenga aendesa nemukadzi wake uyo mukwasha aida kuva uyu. Ndobva zvasvika kumba vafana vakaenda sekuti vana vangu inini vakambenge vatombobhukana mechi nemukwasha. Mukwasha akaudza vana vangu kuti muri vadiki nyarirai. Saka vana vangu ivo vasiri here vadiki? Vari vadiki. But madzitezvara. Tezvara nyange kakata so. Ndiani? Tezvara. But vangabhuke here mechi imuda kutodada kuti vana vangu vakadikire. Vana venyu vacho ivavo ndovane mhosva yandiri kukupai pano kuti vana kana vari vakuwasha kana madzitezvara ngatingozivai mapositions edu kuchivanhu. Muno mudare ramauya rinoiri idare redu rechivanhu. Handiti mapawa. Vana venyu havaigona kuita zvinhu zvakadaro. Mukwasha ndewenyu. Maona kuti mukwasha ari kushungurudza mukadzi. Mitemo yenyika yatiri kurarama tiri nhasi haitenderi unhu wakadii wakadaro. Zvinotosungisa munhu automatically kuenda kujere. Mukadzi vazhinji varume vamuri kuona tinovaona pamapurisa apa vakugwabaira nemakumbo vachizvezvera vachiuchira vakadzi ava pakota apa nenhau yekurova vakadzi. Chinyakare chaitwa nana baba vedu vakanga vasina njere dzakanyatsoenda mushe vaingofunga kuti kuranga munhu kurova. Hazvisisiko mazuva ano. Hazviko. Apa pakatyorwa chivanhu. Apa. But chakanga chauya nedivi rimwe chete chikandibata kuti mukwasha haangapinde mumusha. Handiti mapwana. Saka ndinoda kuenda pane nhau. Farai. Ndiwanda basa. Makanga muchiita mhanda mumusha mavatezvara. Mune pfihwa raambuya rakatyoka makariona here? Hatina. Vakauya pano vakaritaura. Pfihwa risati ariona. Ambuya makavasundidzira. Kwete. Chii chakaitika? Ndiani akakusundai gogwa? Ini ndakasaidzirwa ndataka kusundai. Bigi. Bigi ari kupi Bigi? Apo muzukuru mukoma weuyu. Mwana wedu. Mwana ka? Ndimi. Bigi ndiye akakusundai. Akandisaidzira. Begi pfihwa rangu rakaenda kwachairman. Chairman vakasvitsa iri kumushami apo. Ndokwariri? Rotoveko pihwa kwe. Chairman akandaka pababa wapo. Baba wapinde wapi? Baba wapinde wapi? Baba wapinde. Daira ikako. Daira kashamba. Kurete pfihwa risati rasvika mambo. Hakuna. Chero tikaenda izvozvo hakuna pfihwa. Hansani ndariona handitozivi kuti rakadii. Pfihwa rakasvika nachairman yakaenda kumushami apo. Pfihwa rakatyoka raambuya. Nyaya iyi tinoitaura nhasi. Tichiita kunge kutamba. Ameno chivanhu chekwenyu. Muno here imi? Eramo. Ana moyo. Kumusha ndekupi? Chivu. Kuchivu. Muri mazezuru chaivo. Handiti? Chivanhu chikatyorwa. Kunzi chatyorwa chivanhu. Achipfuke nhasi tese tinoziva nyaya yachona tiripo. Handi mapanzwa. Mutsvairo munoziva mutsvairo wokutsvaira unogara kuseri kwenyingi. Uya unotsvaigara apa. Iwo uya unopedza rudzi. Kupedza kutsvaira. Muchingobvunzwa nzi mutsvairo wangu. Mutsvairo wangu. Handiti mapawana. Chipenheti chiye chekutumburisa munzwa chiyechi. Kana chekubatisa vhengi chiya. Icho chiya. Chinopedza musha kuti tsvai. Handiti mapawana. Zvekuti panowana anoripwa mombe neumwe muchiripana mese ndatokanzura hwai nembudzi kana kuti 150 US kudare ramambo rekurasa hunhu hwokukoshiwa kuti vanhu ukama hwedu nyange tikadzitafarisa. Mukadzi akakuberekerai vana vangani? Mukadzi akaberekwa nevanhu ava ane vana vangani mumusha menyu? Hamuzvikoshese. Nyange mukatsamwa sei varume? Handiti? Poteraika kuvatungamiri vemunharaunda. Veduwe,
isu tiri kutya apo patinoda kuendapo ndepana atezvara but hama yedu yakuvara tanzvonzi yakuvara toda kuenda ipapo ngatichitakurai imwe chete yendei mukuzotirevererawo mangwana toda kungonotora hama yedu chete matopedza kana amatare oitwa matare dare kana roitwa divi raratidza unhu rokuremekedza vamwe zvino mataurirwo acho azoitwa naFarai manje ari kuti tasvika ikoko ndopakatangira chi manda kuirumbidza ikoko zvandarambidza kuna atezvara kuti vana vangu inini matwins ndo vakazo vachiitei ndobazitezvara achoka avo ndibaba namai vevakomana ava vakaroora musha menywa ndibaba vavo namai vavo vekuti akatadzirana nemukadzi wake kana zvakaita ina handina time yekuti dare rangu ndombozoenda ndinonanga ndega kumhondoroko zvikatogarapo so vanotondiziva dzimai vangu kuti handina dare rinonzwa ndakatuma munyaya kunoudza atezvara vangu kuti mukadzi ari kundinetsa ndotaura ndega handiti mapowa ndakagara zvandakaita pachituru chandendapiwa ambuya vangu apo atezvara vakazoshayika vaindiziva kuti anouya ndotaura chi ndega apa pakaraswa hunhu apa ndoda kuti tese titenderane kuti hapana kufambiswa zvakanaka saka dare redu rechivanhu rinokuripisai hafu mombe ipainonouya kwatiri yamombe $300 asi toda kuenda papiwa raambuya mumusha menyu Farai hakuna kusiya nyaya iyo yakamira yakadaro handiti wapanzwa piwa raambuya gari namwe riri kwariri koko vanze rakauya kwenyuka arakaenda nani piwa renyu nachairman haana kuvapa akatondifona piwa ndasvitsa vaka kutoramba zvavo asati rasvika mambo handingamborini anaro chairman ana kusungwa ana kusungwa agone kuyananisa vanhu zvane mwedzi mingani zvinhu zvaitika izvo zvakaitika musi wa 8 May inomuka muvhileji rimwe chete asi anototya pavanga munotyisa kamakoma 8 April kusvika nhasi asati asvitsa ningi ipiwa ravambuya kuti vakuwasha zvanzi piwa rangu ramakatyoresa iri handiti saka inini ndoda kuti piwa ravambuya ava handitika rine munongedzo wehwai handitika munorinamisa parakatyoka mino rakatyoka sei makumbo aro kana muchitoriona kuti paranga razoperawo munyatsorigadzirisa zvakanaka handitika hwai mberi piwa mumashure handiti ndiye mutorwa wandaona manje ari ega panyaya yatiri kutaura nezvayo kunyange zvazvo vari munhu uya wokuti sambuya kana kuti semubereki vachitadza kutsiura vana madzitezvara nevakuwasha mutambirane mudhuze muchiita hondo vakuwasha garai mangoziva kuti tiri vakuwasha nyangwe kakadai itoti wakauya kuzoita hondo tivakomana itoto taitoro yato ndoiri kuita kuti titi isusu nyaya yakaparwa apa hayaigona kuzostrecha kunopinda kuvanhu vakuru handiti wapona yaikwana kuti right ava kana vati vana vangu vana vadiki ka tese tobata kuti ko vana kuti vazosvika pakudai chii chanetsa totora vana togadzika apa kuti komama akuenda kunorowa mukuwasha zvafamba sei vari kutondiratidza kuti vakatooneka kuti mukuwasha uyu toda kumudii toda kumurova hapana akamutsiura kuti mukuwasha haroho taurai muda kuti kudii ndida kungokumbira hangu mambo panyaya yepiwa iyoyi haisi yechokwadi zvozi mota chaiyo pachezaina kundaira inzwai ka baba ivi piwa rayo risiri panze inzwai ka ndambonzwa muchiti ndimi mukoma mudare iri handitika muri baba musakungoti kana baba wenyu vakashayika vachamuka kumakuva handitika ndimi makatolidha mhuri iyi
handidi munhu mukuru anotondiratidza kuti ndimi munokonzera pandemonium mumisha. Handidi. Pihwa rakapuhwa chairman anaro. Handidi. Ava kufunga kwenyu vangati pihwa rangu rachikoka nokuti mazopinda mumusha mavo ndizvo here vakomana? Munoziva kuti pihwa rachona rinogona kuripwa mombe. Munozviziva here? Vakuwasha. Kutaura chino chokwadi. Ngatitarisei nyaya yedu toiona mauya kuno maifanira kunge makangouya nyaya yeyo takaiita ka1. Handiti ka otherwise mitongo iri kubuda nhasi ka ingadai isina kubuda maybe dzaitsanangurwa nyaya dzoonekwa kuti no inyaya yekuti vanhu ngavadzokere vanogarisana zvakadi zvakanaka. Vakuwasha nemadzitezvara vati madzitezvara ndo akatanga kunorova Mukuwasha ndo vazotanga futi kuuya zomhangara nyaya kudai. Handiti makaona? Raiti pane nyaya yekudai baba vakuru ava vangada kuti vataure zviripo rakadii isirwa ingozi mumusha kana yauya ichita iyo ndo ngozi manje. isirwa ingozi bvumai mubvisirwa ngozi asi kune miwa amai ndashushikana zvakanyanya kuti ziro renyu munoti munomhanya imi pamberi pane vakomana kuti munopindira kusvika pakuzi mupomero kunzi makatanga kuvhura mame Mukuwasha makarasa unhu ipapo ndinoramba aiwa kungubva kwenyu kumba kwenyu muchienda ikoko bedzi kurasa unhu ipapo hangu uchichiona ima kupomerwa kunzi makatanga kuvhura mumba yeMukuwasha ndini ndakatoona zvatoitika aiwa chokwadi machezikanwa Munoziva muchepere wangu nyaya yamakaita semoyo wokubereka Mukuwasha anzi arohwa nevana. Chiitiko chamakaita ichocho chakanaka. Handiti maenda muchida kunoona imi kuti vana vanhingirira makaitei nokuti dai makanohendera nyaya zvakanaka ka ayaizonomuka kuti ava varume vachibva kwavabva vauye kuti mumusha menyu kuzoita hondo. Mungadai makabata vana venyu avo tuma twinzi ari kutaurwa ivavo ndo mungadai makatanga nekupa mhosva. Handiti ava vanhu vaikuwanai nyaya dzese dzisina buningiro. amai mungadai makasvika kana kuzopfuga mudandare muchiombera vana nemitupo yakuti vasaite zvunhu wakarasika. tarisai zvauri kupomerwa newakuwasha kunzi makatanga kuvhura musuwo ndini. ndakatoona zvinhu zvatoitika ini ndiri kunyangu ndini kutobata Mukuwasha kutomubereka kumusana uko ndichivhara kuti musarova Mukuwasha musarova. Handimaona basa ramaita. Ndakatoenda naye kumba kwangu. Manzwa here mama. Ndakarohwa ndichitendera. Ndikanaisa kumutora kuenda kumba kwangu neMukuwasha. Mwana wenyu. Ndakatoenda naye kumba kwangu. Maifana kuenda naye kumba kwenyu. Nekuda kuti ndaito ndakatozomubereka musana ndichivhara kuti vakoma musarova. Vakomana vakatopurisa muchengo kuti mutembere mavingei. Vakomana venyu. Ndati chandatenda ndechekuti nyaya yacho yakazotangira kwayakatangira. Isu hatisungise vanodzoka kana tikangoona chete kuti ava vanhu vari violent mucommunity. Ibasa redu kuti mucommunity medu hatidi vanhu kuisa ronda panyama yemunhu. Ronda torai tsono muibaya pakatsono ikoka mukati apa chikui munzwe. Munhu anotora bhemba kana kuti chi achitema kumunhu. Vanhu vachitsukisa ropa mudunhu medu. Taurai. Musori mama. Ini pamberi pedare ndaida kuti ndichinge uregere kwakwasha pane chitiko chakaitika. Ngavatiregerewo chosisana tezvara takavatadzira. Asi ndine chichemo chekuti inini nemunini wangu vakandiuraya varumako. Nanhasi ndikurarama ndiri patreatment. Vandiregererewo pandakavatadzirawo vakwasha vangu. Vandiregererewo ndichavaripa. Ndavakatondijemanja inini nemunini wangu vakandijemanja. Vacho vana vacho vaitsvaga vana vangu inini vandachizvikukumidza vacho vakavashayiwa ndobva vatema inini nemunini wangu. Vaitema shandisi. Ndakaiswa shoka pane magetsi apa. Baba Mukuwasha atitwai ndakaiswa tochi. Ndakasvikirwa pambana 11 dzeusiku imbwa dzekurara asi ndainge ndine Mukuwasha wangu ndichitaura naye but vakuti kwanzi ndakabata vhima netochi. Ini ndakawiswa neshoka ndikatemwa ndapasa nzi ndakatemwa nemai ndo vakazoridza mhera kuti ndiregerege.
vakwasha ndavainditema ndakarara pasi toda kukuudzai kana mune shave rengozi vanhu tuimi inzwai baba chinyarirai ndoda kuti ndikuudzei isu hatikunyengererei kana muine mashave engozi hatigone kukutsiudzai mumashave enyu emweya yakashata kana vanhu uchinodisa ndiri kuti inini ukaona chete uchingotora wiponi inokonzera ronda panyama yemunhu hausi munhu akanaka handiti mapo munhu mukamutema mauraya mukuwasha uyu muri kunzwa ari kuchema nemika kuti ndo zvandakaitwa panogona kunge pasina kana umwe chete ipapa akaita izvozvo handiti paine umwe munoziva panhu panoitwa hondo apashayikwe vatorwa so vakanga varipo vakuperekedzerai kuhondo handiti tine mukadzi akabatwa chihure pamusoro apa munhu akanga achinovarova achivapfekenurisa mbatya kuti itai zvamakanga muchiita munhuwo zvake handi mapawa panyaya dzenyu idzodzo dzekutemana nekudini dini panogona kunge ari umwe munhu but ndimi kamuri maita nyaya dzachona monotema munhu izvo zvakadaro zvo munhu anofa handiti munhu akapuhwa chifo chinonzi chifo kupuhwa ronda rinozokonzeresa munhu kuti nerimwe zuva after 2 years 3 years ofa ima muzvizive kuti munhu chakonzera kuti afe nderonda riye raakatemwa riya iye isu toenda kuti hama yedu akazofa achirwara musoro akazofa azodini dini iye akonzereswa neronda iroro kuti pakakuwadzwa paya pane chakanokanganisika mune imwe nguva iya handiti anomuka ngozi handiti manzwa mukaona tichimira pamberi penyu tichitaura nemi shungu dzedu ndedzekuti ngatiedzei kuzvibata sevanhurume kana tasangana nedambudziko tikaona kuti isu tega hatikurire ngatitsvagei umwe munhu handi mapanzwa varume totsvaga umwe munhu ndotoisa ndiwo totaura naye muchaona kuti tinobatsirika handitika madzokedzana nerimwe zuva muchaona muchikumbirana ruregerero manzwa tezvara achiti ndinoti kuvakuwasha vangu sori but vakuwasha makandikuwadza handi mapawana pane mukuwasha here rimwe zuva akasumuka kuti baba zvakaitika but sure tauya tinokumbira ruregerero nezvakaitika aripo here hakuna handiti kuratidza kuti vanhu mune muchirarama muine punde ndikatangana nemi izvozvi ndokuudzai chokwadi handinonoke ukandawo handiti mapawana but mangwana kusenika dzinenge dzichitori ngano kuti muri kutaura kuti chii murungweni takamuona isu munhu wamuri kuti vakarwa uya ndakamuonai naye wani hatiende mberi nezvinhu zvisina basa handiti vanhu kana muchiita zvinhu tichitaura mashoko tinofanira kuasefa tichisiya peukama handiti mapanzwa tezvara uyu ndiani hanzvadzi yakuberekerai vana vemutupo wenyu mumusha menyu hazvichinje endi utezvara ihwo nyangwe mukasahuda zvinengei aubve abereka chi mhuri saka muchiona tichiti isusu no pfihwa ragogo tiri kurida rakagadzirwa zvakanaka nevakuwasha vavo makaritungamidza nehwai chiitiko chedu isusu vana mupamovi patinoti tiri kuchenura vanhu chunhu chavakanganisirana chakashata sechicha totarisira kuti ngozi ingavepo mangwana toshandisa hwai handi mandinzwa varume gogo pfihwa ravo tarigadzira chairman tanamisa pfihwa ragogo hwai yavo iyi chairman otora hwai nepfihwa oenda nazvo kuna gogo zvinhu zvevakuwasha venyu wati aiwa tapedza basa ezvino munin'ina wenyu akarambana nemukadzi wake here kukafiwa nhasi kwavatezvera kwanoenda egero ngatisiyei peukama handiti tikadambuka makumbo kunge gurwe hatina kwatee tichienda tiri vanhurume handiti ngatidzidzei kutsamwa kuye kunoguma kwokuti no ngatitangei tanzwa kuti zvafamba sei
handiti mapawa manzwa atezvana ndichivarambidza taiwaka kana vana maitovasiya vachikutaura kuti mukwacha toda kumurova makatovasiya vakazokonzera kuti zviparadze ukama musati maitirana izvi pane pamwe pamakanga musingi muchinongedzana nemakumbwe. Saka hatidi chinhu chinokonzera vanhu kusiya vasingachawirirani. Handiti mapawa chisoro changu pakaraswa tsika yechivanhu kungopinda chete mumusha mavatezvara maifanirwa kuti mubhadhare mombe zvandandataura nehwai kwamamba. Zvino tiri kuona if tit for tat 50-50 handiti mapawa mazera ndo anosiyana chete but mese rengi yenyu nemhosva yakaparwa imwe chete. Hwai nembudzi kuno kudare kwedu, hwai nembudzi kuno kudare kwedu, zvinouya rini? Farai. Hwai nembudzi kudare kwamambo kuno, kuti mambo twakaita makuna mudunhu menyu. Isu makuna anobhadharwa mbudzi, mombe, hwai. Ini ndiri kuti handisati ndada kuenda ndonomira takakutarisai kuti vari kuda here kubvuma kuti ashwa mambo takatadza. Iri divi riri kubvuma here kuti mambo takatadza. Pakatyorwa chivanhu. Ezvino ari kuchema nditezvara wenyu. Atove nechifo handiti mapawa. Ngatirege kushandisa maweapons. Muweapon yakangonaka kana muchiishandisa muromo. Nobva ndasvika shwa ndichichema kwamuti wakumana musandirova wakumana shwa please. Zvadai haiwa mungandirove ndichichema ndichikukumbira ruregerero. Kana mondirova munondirova muchiti dai pasina zvekuti mokozoningirinawo zvishoma. Handiti. Note tataurirana. Saka zvinouya rini? Taura izvi. Ndikumbira wameno mambo kuti mukatipowo mwedzi mitatu kuti vanhu vanenge vaitsvaga panga vakadini. Mukatipowo mwedzi mitatu. 2 weeks kubanasa. 2 weeks kubanasa. 14 days. 14 days. Hatikumbira wamwe. 14 days kubanasa. Musi wa 27. Farai, ndione zita randabata. Endai muronge dare rekugadzirisa pfiwa rani ravambuya. Handitika mogadzirisa pfiwa ravo kwete kuti ingwesi yakasimbi kakadai nderambuya. Chivaratidzai rudo naro pfiwa ravo kuti mugoona pfiwa rakagadziriswa na mutupo ndiani vanamoyo. Rakagadziriswa nanamoyo asi harina kugadziriswa rugare. Mpaka ravakafa vachitaura nyaya iyoyo. Pfiwa rangu ramuri kuona rakazogadzirwa asi yakanga iri hondo. Handiti mapawa. Please. Uyo mukomana uyo ari uko uyo asatambire nyaya yekuita basa rekurova mukadzi. Muchitongoenda ikokuya anenge ane 33-35% ahead. Asa iwe yako mhosva isati yanzwika kuti wakaitei iye anenge atove ne30 ningi chakuti percent. Handiti mapawa. Dzaanenge akatoisirwa kare nehurumende nemutemo. Handiti iwe paunozotangidza hwari panapa kuti unosvika apo uzomukunda waenda. Ndinokuudzai ndiri pano gogo. Handina kunzwisisa pane mukwasha wangu arigere pakati pakura vambenge vachida kuti pfiwa racho rakanga riri pfiwa tozatirogara mukicheni rakanga riri panze sei ndazosava dandare zvangu kunzwa gogo zvapfuura izvo zvotapfuura ikoko gogo manzwa murume uyo ndichimuudza kuti ndiwe baba kumhuri yawasara nayo. Handiti mapanzwa haana kuzotoenda mberi ati ndazvinzwa mama. Shoko randamupa nderekuti nyangwe chunhu uchichiona kuti kana chataurwa nemuromo unozototi zvaita sekunge kutamba nokuti patiri tese panapa hamushaye wamunozotaurira dambudziko renyu nerimwe zuva. Handiti mapawa. Kurwa tinorwa. Handitika but tikarwa makumbo egurwa anobaya aya ndo anorwa but munoona noti
robva rati kwachu rimwe racho ramoroona kuti kwachu rosara naya yekufambisa aya rakungonongwa kudai richiiswa mupoto handiti mapoto mukwasha aina idangotaura vangu dare nekunona baba nekunona tsanga ikunga vanoziva mararamiro angu handigoni kusunudza rokunzira mukadzi since ane vana 3 izvozvo haazive mbama yangu haazive kutseka handizviti zvakakura chakaipa ndo chinotungamira mberi mubvunzo wakanaka but mukadzi wako kana akasumuka ari iye anenge achinoudza vabereki vako kuti ndozvandaitwa ndozvaitika achitaura makuhwa maresults achona ndo mamwe acho aya handiti mapona maresults acho ndochi mviro dzemhanza mapfeka maresults ati kwatiri kuenda tikararama tichiita naso musoro wemunhu hauiswe dombo musoro wemunhu hauiswe simbi ukarova pano penzeve apa munhu apa nechibhakera chachacho munhu anoenda kumakuva kufa handiti mapona kana pakasangana shayai nenhingi pane nzeve apa ukarova ipapa munhu afa nefaini you are very lucky kuti nyaya dzacho kwadzakatangira noti nemapurisa ndine right koti ndine right yekuvabvunza kuti muri kuti imimi vanhu ava kukuvadza kwavakaita munhu makuvadziro aya tovaona kumba vachifamba nokuenda kunhingi kumunoiti chiye nhingi community service 2 days zvadzona zvongoti nyika ione tokumbirira jere vanhu kai but hatidi kurarama tichidaro chishuwo changu ndechekuti auya nemuno mudare muno handiti you are very lucky because tine nguva nemi yekukutsuurai tine nguva nemi yekusakunyengetedzai hatigoni kukunyengetedzai tichiona kuti apa panhu pakatadzikwa pari wrong tofanira kukuudzai chokwadi handiti saka ndikuda kuti kana mazoenda kumba maenda kumba uyo mukwasha anobata mbudzi yekunoisa mumusha mani mavatezva kuti ndine urombo zvikuru mukwasha vakomana ndoda kukuudzai mukauya pano ndichitonga mwana nababa matuye mwana wenyuwa dai akagarisana nemi apa so muchitaura zvokuti takazodai tikazodii nyaya yachona ndikaita pedza kudhaya atambire padhuze nemi anoziva kuti nyangwe ndiri right kudare rechivanhu ndiri wrong handiti enda unobhadhara baba mombe iwe nemhosva yawakadii yawakaita kuti aivo vakirova ndivo vakandirova ndati makuna taura mashoko uchipindurana nemunhu mukuru kwauri ndatopedza chivanhu mukwasha mbudzi handitika mbudzi $35 yaunoenda nayo unosvika kuti ukama hwangu nemadzitezvaro ndinokutenda umwe munhu angadai akatoti nemukadzi watona handichatoda handiti but pane vana handinoona vanhu vatonzwira dzidzi vana museyamwa ndo vanotibatanidza mainnocent souls vasina chavanoziva handiti tobva tati panorwa nzou zvinoparara chii uswa handiti mapao yapararirei vatsamisana zvinhu tu but uswa hamuhuoni miti hamuione saka hatidi kuti vanhu ivavo vatsamisana handiti vanai vana ivavo vasikana 2 nemukomana 1 une upfumi wani right ngatichiisirai pano 2 weeks yes ndachida kunditi kumhuri yokwamutagadira unganidzai vana venyu mukwasha hambova akaita enemy yavo zvekutobvuka mechi yekurwisa mukwasha waona pazuva
ine ndikataza kuti imari yamaburitsa mudzi homwe dzenyu kusvika pano imhuri dzenyu dziri kutobhuroka ende chinhu chanyanya kudisturba ndeka munhu wenyu nerudo pakati penyu rinodisturba kacho ratoneka vanga kanonetsa kupedza saka vekwamutagadira ndiri kuti vekwamutagadira ende yamunodzidzisa vana venyu kuti vakudze vanenge vaita hama dzavo pakwavatori hanzo dzavo nokuti vana hanzo dzevamwewo chibudai kwete kuti takazoita kudare kwokudzingwa kutaura kwedu